Gift Siziba Ostallos vanova former deputy spokesperson vari former MP wekupela ndaba vanga vari zvekare member kana kuti nhengo yeCitizen Coalition for Change vakabudikirawo vachitaura mashoko avo pazuva ranezuro raitwa iro World Press Freedom Day. Vane mashoko makukutu avakadzikisa vachisimbisana nevatori venhau kana kuti majournalists. Vakabudikirawo vachinyora kuti on this World Press Freedom Day we celebrate the important role that journalists, media and fraternity play in our society. Their tireless efforts to seek the truth, inform the public and hold those in authority accountable are essential to keep our nation forward. Without a free press, our democratic struggle would be incomplete. As they commemorate World Press Freedom Day, it's crucial to reiterate our unwavering support for media professionals dedicated to truth-telling. Their safety remains paramount, particularly for those reporting on sensitive matters. Their commitment to uphold truth deserves our steadfast solidarity. Each journalist who diligently pursues and presents the truth contributes to persevering the essence of the Zimbabwean narrative. A better Zimbabwe with better politics, we will have a society where journalists can work without fear and where the truth prevails. Happy World Press Freedom Day. Ndo mashoko akabva kuna vaGift Siziba Ostallos. Asiwo takada kutarisa Zimbabwe takada kuiongorora zvekuzoti journalist anozoshanda ari free vagara vatopabudisa ipapo kuti journalist anogara achitonzi ari kutoshanda atobudisa nyaya dzake chazvo pasina kutya muZimbabwe level iroro harisati asvika. Zimbabwe inyika yekuti yakabviswa pane rimwe level ichiiswa pane rimwe level zvikunzi politics dzakungotaurika pese pese, vanhu vari kungobudikira vachitaura kuti uyu ari ndingazodai so majournalists vachibudikira vachitaura nyaya. But kudhara zvazvisinganyatsoitika izvozvo nekuti kune vakawanda vakatotsakatika nenyaya idzodzo. But iko zvino zvimwe reZimbabwe ndo message wo yavauya nayo vachitaura pamusoro pevatori venhau. Ndo mashoko akasiyiwa navaGift Siziba Ostallos.